Guys, mondiregerera bhatiri ranga rapera. Olinda asara achitaura neni tiri 2. Bhatiri ranga rapera. Ndatozoita zvokutonotsvaka chaja. Apa Paulinda asosara achiti ndikuudzei kuti hanzi I'm single. Imi manga madona. Foni yanga yacho zvinhu zvacho. Olinda atati ndikupei message kuti I'm single. Handimaona. Ende kune vamwe vanhu vangachiti vanoda kupawo hameno maadvice avo kuti uda kupa maadvice kuna maititi zvinhu zvacho. Bhatiri ranga rapera guys, ndatobairira pachaja ichaja. Bhatiri ranga rapera. Olinda asara otaura oga patango otaura tataura tiri 2 imafoni wa. Nhasi tataura opera. Aiwa tataura ungopera munongotenga zveko handichi madiaries. Edu madiaries pada pacha akanakira anongotaura kuti imari sisimedi. Gaititenge data racho zvedu toda kunakigwa nemalives. Happy. Right. Pane vanga vari kuti gaiti vafonere tinzoti vari kudii nyaya yacho. Hello. Kola ndepi? Mama diary basi simera. Ndipo. Tangu atabvira manga musiri kuanza foni yacho kai manga muchifona ka ndiyo yanga ine ge yanga ine umwe munhu kanosana nchikudropa ai. Osi yapedza? Yapedza osi. Okay. Open give my listeners zenyu adzoka because anga kuti vadzoka. Vadzoka. Ndaona adzoka anenge asvika 1000 manje. Atodarika. Ndoda kuti vanhu vakawanda vanzwe zvandiri kutaura panapa. Alright. Inini muri kunzwa from another older woman, and I'm not prejudiced kuvanhu vari kufamba nechirwere, but you are hearing from an unprejudiced person ari kufamba murwendo, kufamba vakadzi ava, especially vakadzi 2 vabva pano ivava. Okay? Saka nyaya iri kuitika panapa ndeyekuti vakadzi ava itanesi yavainayo haipo yakapera, vakabva kwete vakabva pavakaenda nevarume vakuru vakaita vana vakapinda mudzimba vakabuda. Zvino nenyaya yechirwere kuti titange kudheta yedhino ndomuchinzwa chinzi ane chirwere kudheta kuri kunene asi kuti vaende vanodheta nevarume vakuru vari kumafoni haibati relationship yacho nekuti ivo vacho vanenge vari hesitant kupinda muona kuti baba vandovakusekutireche kana kuti vakataura kudhara pana ndoti accident akadai votanga kudhetana netuvana turi kuma20 twaunogona kuita mati muchitwista tuvana muchipinda mudzimba mopinda ufunga kuti mwana uyu chaizvo kana anga achigona kuzvifungira nemhuri achigona kuzvifungira angati yes ndada hangu ndakuya nekuti kune chirwere ndoenda handisati ndamboita mwana ati ndoenda vazoona kuti vana vaya vazorealiza papaya manje vazviti kuti aiwa this is not what I signed up for. Ivo tanga kupenga kuti asi varume vakuru vakabva kudzimba dzavo vakavatadza kudaro havasi kugona varume vakuru vari kunzoko votanga kupenga kuti mwana wegara pano chete bahinya ndoda kuti ugare pano chete. Ndo pamuri kuona kuti kana tatochibata chirwere ichochichi ari padhuze ndiye achaita enemy yangu everyday. Maproblem zangu ese ndakabva kwandakabva kwekuti vazhinji vedu hatitozivi kuti takachipihwa nani, handiti tatokanganwa vakatipa vacho hatitombozivi kana kuti you not even interested. Unouya achitanga kutsvaga problem kuti nhasi problem yangu iyi pano ndiwe iwe mwana iwe wandibata wandidai wazondidai asvika sei mwana yeye papo kwakudheta arume vakuru vari muma40s nema50s mazera enyu vakugona kuzvifungira unotolerate havagoni kugara ipapo, hamugoni kuvagarisa ipapo. Kochiendai munotsvaga vakafirwapo vari mumanhingirikini mumagroups enyu imomo mugare navo, asi munhu andototi ndazviwanira kamwana kari negative, kamwana kasati kamboita mwana, and you think kuti it's gonna work. Ndosaka tiri panapa vanhu vamuri kuona ava haina kwainofa yakasvika kana dezizo akabuda akati I am so, hakuna kana sori inombofa yakanyaradza munhu kuti agoti ndazoti
hakuna, because enga iyi iri kubva mukati kati haiziya zizo yanhasi enga yamuri kuona yese. Ienga yeupenyu hwese lifetime yese, asi yakubudira pano pana zizo. Saka ndoka ndiri kuti ipapapa tingaswera panapa tichingotandara tichingoti zizo taitani hakuna vanhu ava vanotoziva zvavari kuita ende ivo vacho vadistrauta vatombozivi kuti ndoenda rekupinda kuti kana apositive kana dating yacho inonetsa haikona mbijana, asi unondobatira mwana mudiki ndokwayaitira nyore ikoko. Mwana mudiki anomuka mangwana akaona kuti ndatabwa isiyo panapa anondovhunduka, kana chero dei anga ari hysterical kana kuti wanga wamuita mind twist ukaita sei akanomira kunze uko abuda ndo pachaona kuti what the f was I doing, changa chiri chii ndose kutotochana vanazizo vakamira kunze kuti hazi mwana wezera rako hazi akauya nenhamoi ende enga iyi haizivi chero izvozvizvi haiziye kuti paita trip yekuya kueurope tazodai tikazodai. No, it's not that. That's not what we're talking about here. Hazvizo zvatisitsa pano, hazvizo zvatakaunganira pano. Nyaya yataunganirana pano ndemunhu anoti akabatana nemunhu uno anoziva zvati agomushaudha enga yaunongona kuti izvo kana patukwa apa panze kadikidi ana ondokuka kwese jonuko haiziye pazvamuri kutaura ipapo enga iyi. Saka tichungana pano tichingo dei zizo azoti siyanai nazizo, okay? Zizo aita upenyu hwacho akakambairana maititi akasvika papo ivo vacho ngavamufe one vachiendawo kwavariwo iye zizo ngadzizo HIV dzakafanana nehari yemunhu yaikwabuda yabo mending tabo kuti mwana kuti uchazoti ndichazomunyaradza munhu uyu ndo hundi yevanhu vane HIV. Ndingaise munhu ari kufamba imomo kuti ngatine chikwadi all right. It's a temporary. Asiakonzera problem kuti Zimbabwe yakutora involved manje iri kungati pane nyika pano inyaya yako iwe ende hoiroro ndo vanowira nevakadzi vavo vechaiti varume vakuru vanoziva kuti handizvigonisi vana ivava vanowira neizvozvo but haumugoni munhu akahetwa kusvika ipapo because chirwere hachibudi ndechepemene chekorona chatiriona nhasi chiri nanechi vanhu vari kuti arwara 2 hours aenda vadu tafamba nacho ma30 something years takachitakura and it's very painful. Chekorona anondorwara achienda nhasi achirwara achienda iwowo uya mwana ari 20 years old uri kufunga uchadhila nemunhu iyeyo abva kwese uku achikambaira achirwadziwa achitochewa necommunity nesociety isingaaccepte munhu iyeye iwe ndionofunga kuti uchamuti haugoni chero ne ukambata kana chero ukaita sei angofuma achikushauda zvekuti newe semunhu hambogoni kupagara ipapo ndapedza hangu ita vaitauro alright Kola, thank you very much. Ndofunga muri kuda pane munhu arikuda kukupindurai panapa osi adzoka nenge arikuda kupindurai regai timunzwe kuti arikuda kuti chii. Right. I think osi adzoka arikuda kufona back panga paine munhu arikuda kupindura Kola vamwe vachifona regai tinzwe regai timiririre tinzwe kuti osi varikuda kudzoka vachiti kudi fona henyu osi Hello, Sisimeli. Right. Indoda ngopa comment yangu in terms of nyaya yazizo na maititi. And I think my advice, right? The problem was, or whatever happened, the problem was from the beginning. My titi was supposed to learn a lesson. I'm not against her in terms of Shamba Zera, because the way how she was Shamba Zera nyaya was not a good thing. Because at the end of the day, right, because it started online, whatever business around Ganaro,
Then people come back online when things like this happened. This is so whatever stigmatization, whatever they're doing to her is not right. Nobody in their right senses can say that's the right thing. But the problem was to put this thing on social media. And even because with the Titan, my TT was busy again. As if she's already married when she's not married. That's where the problem is. So now, guys, whatever happens, then people will know the person who's wrong is Zizo. But the fact that she kept on, she used to say, I'm not going to attack my relatives as Zizo because they didn't do anything wrong. But she ended on going against her word. That's where but not very wrong. Like now going forward. Whatever they do, she should learn to control a temper, anger, or herself. That's my best advice for her. No, I hope so too, because she already promised her fans pano kuti anchataure nezvazizo andichina anything to say Zizo ngasiyane oneni ina ntauri one zvake. So we just hoping kuti there's gonna be peace after this. Apana chataura only now. Yeah, only now. Because the problem is she has been promising things like that before, but she never honored her promises. We just hope probably from now going forward, she's gonna honor her promise. Yeah, we just hope so as well. We just hope so as well. That's my advice. Tikaona vatanga otomanya kunofona kuti makati chiipa donai. At least I think it's the best that we pagani somebody are close to her and so I think it's the best. Yeah. All right. No, thank you very much for that. Thank you. Okay. Right. No, all right. Varipo vakawanda vari kufona regai tingovaisa upana. Wait, try phone me yuko. Hello? Yes. Hello? Zora vara phone imwe kumasuro. Mati? Phone yako imwe iri kumasure tukunzwa ndikuzvinzwa ndichitaura imbovhara ya. Oh, all right. Sorry ndavhara. Mapa chirongwa. Okay. All right. Smith. Akuna ndichida kungoti ndakutaura panyaya anonzani yaziso Titi kuti zvoni first of all kuda kutora saiti kuti tiumaiti kana kuti zoda kutaura mafungiro angu zvangu. there's two sides of the story. Panonetsa navanhu vanodanana pane masides two. Saka anonyatsoziva chokwadi chacho chaicho ndivo vari two. Handiti. Saka inini I think vese vari two vari wrong. Zizo futi anofanirwa kuekta semunhu wechirume. Haungaiti cheki nemukadzi. What am I wrong kana vari right? Kurwadziwa kwemukadzi. Mukadzi anoheta than murume. Iye Zizo anofanirwa kuekta semurume. Inini ndoda kutoputira kula kanzi dzomwana diki. Munhu ane 24 years asi mwana mudiki. He is over 18. Saka kana akanyenga maititi zveshuwa chodzata anovada. Irresponsibility yake. Tode kutaura nhasi kuti anzi utano kana kuti publicity. Iye maititi akatogara ataura status yavo kudhara zvaaitoziya iye. Muri kunzwa sisi Mary? Saka inini on that maititi vane mvume yekurwadziwa because imagine shamwari wanyasodo munhu nemoyo wako wese. Munhu haungangopengi ungotanga kungoda munhu kama akutengerana zvinhu sei kana munhu iye asiri kukupromisa kuti chi muri kudanana handiti. Vari kudanana vari kuwirirana pepe vachitengerana hembe kuratidza kuti maititi because munhu kana asina kuratidza love hauzopengi kangomhanya wamutengera hembe wamushera music yake vaitoona zveshuwa vava vatobhilivhiswa kuti ndiri kudiwa handi muri kuona. Saka zipapo Zizo ngaachidzidzawo kuti at least maititi chero vachitaurisa zvavo chero vakashata zvavo inini kutoti ndizive kuti song inonzi Zizo pamaiki ndakatomuziva through maititi handi muri kuona. Iyewo maititi ngaachidzidza kuti business nepleasure inini ndinoenda kusaluni ndine munhu anogera kusaluni ndine vakomana anoya achita madreadlocks. Don't mix zvebusiness nezvekudanana. I know kuti sometimes miyedzo inouya inini handisi kuti ndiri perfect ndinotomborasikawo pana pafacebook
vachikutsiurana nekudzana chikwadi kwakanaka. Miedzo inouya marume anoda zvinhu zvekuti akangokona anda kungoedza but asingatombomeani kuti I love you. Vamwe vanenge vachida kunyengera kuda kukuyuza, vamwe anoda kunyenga kuda kungoti kudana naye chete ane saluni, vamwe anonyengera zvakasiyana. I think the best way to avoid kukanganisa business nebrand rako, usadana nemunhu wauri mubusiness naye. Danana nemunhu aritori kunze kwebusiness rako rekuti yanozviitira yake uko yonozviitira yako. Number 3, dai vanhu vambodzidza kuti inini sisimeli ndofunga mondiziva paFacebook for a very long time. Makamboona here 1 year ndinoya paFacebook ndichisvoti zvoni nhasi ndabata message mufoni maChris anga achihura kana kuti nhasi Chris zvakati zvakati. Vanhu ngatiziyei pekugumira because ndikangouya pana Tatilicious ndosava muchiona ndakamutsamwira because pane imwe nyaya yakambonzwa so ndobva chiti ndikangodhakwa pakaona anondichoponya achikutumira kuti nzwa zvaiwaitwa naTatilicious ndobva ndaita hasha futi. Why? Because akaisa zvefamily affair yangu paFacebook. Ini ndagara paFacebook ndichisheya ndichitamba kwamandla ndichiita sei handisati ndamboya kuzotaura nezverelationship yangu paFacebook. Vanhu vakadzidza izvozvo vanoona because kana wazviisa paFacebook uchazoya wakutsamwa kuti ndakomenderei utasizo kana ndakomenderei ndengitsapota maiti ukangoipo zvako secret pamwe